Taurisai. Pamusoro wedare. Ndinonzi Grace Kapaurukwa. Ndau yawo ninyaya yeproperty sharing sezvo ndakaramba murume ndasipoti. Preparacho. Preparinho. Pane 5 hectares of land, farm, Kadogen. Alright. 5 rooms house, low density temporary. 1 block mine syndicate. Akona. Suzuki. 1 kV solar system. 2-piece wardrobe. 3-piece kitchen unit. 4-piece elephant sofa. 1 double bed. 4 plate gas stove. 1 coffee table. 21-inch plasma. My plates, my poto, my blankets. Mangani my blankets. 5. My cup. Iba pani farm. All right. Pani block mine. All right. Gati zogeri. Kumunda kwa mira semkuro. Jimaramba. Munda wandinaoga. Kwa peri eben. Peri eben. Permit plot number 4. Yakatotorwa ne kanzo. Nikani kanzo nozondirani. Ngatontaura. Ndogara mkanzo fukanzo. Saka wakati peri eben ndilo zoti yakaitorwa rini. Patakatora minda. Totanga kutora minda. Wakatora minda vari mudhuze melocation. Vakazoudzwa kuti minda yamatora iyi. Kadogen iri bati. Aiwa. Mutora Miles farm. Munda wandinawo namaya. Uripo iri. Wakatozotorwa neAlpha Kangura yakazotora. Sechiwirana chipa permit ka. Indoga jamai. Kangura yikutora zake kutora kwesino kantu. Nokutu kwacho kwa pa Miles farm pamo. Autorwa usina replacement. Ndakataura amaya kuti munda wakutorwa. Mukuda here replacement. Nekuti ma next door angu ese. Iwe tererewo. Hapana zvanonduza. Panochinjwa farm ichida kuperi eben. Unopuwa replacement, unomove wauswa kune another plot. Takada kupusha amai vakaramba. Ndachida kupusha vakati handisi kuzvida. Ano it's all right. Mangwana ndina ndofana 9 o'clock. Na grand utone meeting now. Ndakaona kune bepa rako iwe. Wanyepa. Sasa. No problem. Amaita ora nyaya family. Pamusoro changa. Zveshuwa. Pekutanga takaona peri eben yakarutaura. Ndobva kwachizonzi vakuda futi minda. Ndobva taona munda Kadogen. 5 hectares. Saka kwainzi kana 1 man 1 farm. Mochuza kuti muri kuda munda upi. Peri eben here kana kuti takabva tachuza chi Kadogen. Alright. Kadogen wacho munotonawo. Mari? Mutonawo here. Munda uripo ndokwauri kutogara vabereki vava. Uripo? Uri muzitamani? Pa munda uyu wakaiswa muzita ratezvara vangu. Pane kachitsotsi kakaitika kuti munda uzopinda muzita ratezvara vangu. Tsanangura kachitsotsi kacho tokatora kuburisa. Alright. Inini matsanangura andakazoitwa nomurume wangu ndekuti velenzi vaenda kumunda kukadogen farm vasvika kuina sekuru naamai
Saka nipa tichiti paichitupa zvikanzi ai muridzi wemunda uyu ahapa anogara kuwadzanai zvikanzi sekuru imimi muri yani wemwana wemuridzi wemunda zvikanzi mwana wangu zvikanzi chindipei chitupa chenyu ndobva chatorwa chitupa chasekuru permit ndobva yazouya manje yane zita rani rasekuru asi munda uriwo makamboifambirawo nyaya maapapi stage yandava ezvinezvi ndekutoti gospel lens pandakaenda vakatarisa mafiles avo vakaona kuti munhu akatanga nemunda zveshuwa ndibenjamin sabhuku wenyu ndiani chairperson ward 9 Mupfava ndobva waona kuti zveshuwa munhu akatanga nemunda uyu ndisabhuku wangu Amupfava ari ko 21 119 akatanga nemunda ndibenjamin bwana doko ndobva wachizopinda muzita rasekuru mr ndofa ndopa wakati regai ndiite mainvestigations angu through sabhuku nevamwe vanhu vekuarea ikoko vakazokonfirma vakati zveshuwa mataurira muri kuita murume wenyu uyu pane vanhu vatotaura kuti munda takauwana mujambanja zveshuwa benji nanaganizo takanga tiinawo munguva yejambanja benji takatowana munda pamwe chete asi kuti sekuti vabereki vake vakanga vasina pekugara benji akazotora vabereki vakagara vapi pafamu asi zveshuwa famu nderabenji saka benji ndiye murume wenyu tazodzoka kulens kufeedback saka Amupfava vaye vakazoshetsa vakauya muswe Thursday on 20 ndichanyazoziva nenofuti ndakashetswa saka vari kuti inini ndakufanirwa kuti ndiende kukadogi farm ndonosangana nababa nabenji namai vacho naMupfava vachishandisa polisi yekulens ndosandabvunza because the only way inoprova kuti munda ndewenyu inogara inositwa nasabhuku nemakomitees vanoziva vanhu yodzoka futi kuna Mr. Ndofu tozoona ripoti yakwana mazwa Mr. Benji saka yefamu ngatisiyane naye tinoda ripoti inobva kwaNdofu amsure patita next dare inenge yapo 5 roomed house iri kulow density munoenda kunopedzera kukoti handiti mambo abati yesyndicate yemaini takanga tada kuzvitraya Belarus yakablock kasirira alongpoli hakuna certificate iri kuproducwa yakangostaka ndazvinzwisisa ande mberi Suzuki ndomota ndochinhu chihombe chete apa kapa because kataura kuti solar system anoida ndiye naishaimurisa anda solar system ndiye ndakaitenga ndichida pandakaitenga ndaitoidawo kuitira vana samukuida wardrobe munoida nachikumbira kutaura ndandine chikumbiro chekutaura taurawo sezvo makurukura naadzimai vangu vanga vari adzimai vangu sorima kuti vaite mainvestigation handiti zvemunda ndiri zvemaini mazvipedza inini aiwa handakuzvipedza ndaziva pavataura izvozvo ka ndiri kuziva kuti maEPOs anongoapplywa through special grant and akungoofwa kuma ex-combatants kumagenerals kumadzimambo saka ndandichitika pandinozouya ndabva kuona Sadombo munomu patichauya munomu ndinoona kuti vanenge vafambawo chinhapwa nenyaya yemunda
kusangana mupi munomo tusana muzoka uri musha uyu handiti ndakasununguka ka anga ari murume wavo ka nevana vavainavo ka izvi zvinezvi zvatingati mambo mutibatsire kusheya tinotofara maningi streke vainazvo ka nevana vachifara pamwe chete. Taura muromo wako uri kuti kudii asi sachibhendi ndiri kuti zvakanyorwa zvese zvirapo ngavatore zvavo nerudo rwangu amai mota hanzi zvimwe zvese zvitorai kuti apedza ati nemba yacho futi ndozvautaura nemba yacho futi imba matikukoni chirega ndipedze paimba tini Benjamin bwana dogo ndakavaka musha na Grace Kapauro patakarambana vanditi handichakude tiri kumba uko ndakati aiwa munotenderwa henyu kugara papi panapa pamusha uno ndichazenge ndiri muenzi ndichiuya kuzokuona ndichiuya kuzokuonai saka mukuti musha ngavagare ka musha wabwana doko nevana ka ndine kamukomana kane 3 years nemusikana ane 25 years vanofana kuenjoya ka kurarama na kwakaita baba vavo naamai vavo vari pamba pavo vachishandira iwo pane process inoitwa ndikunzwisa kuti imba ingaive yetrust yaGrace nevana newe kushanda kwatakaita pakushanda kwamakaita tichishandira vana mazvinzwa amai imi miende pane process handisikuona munhu akapusa handisimuona endai munoita process yomudzoka musa 27 process yakaita sei takatanga inoitwa kucancel munoziva mai munoenda kucancel mauwirirana motsvaga lawyer munoingenja moita process yese yemba yemuri pamwe chete izvo handidi kuzvipinda hatidi inoitwa kukoti handizvozvo saka iwo watendera iwo kuti imba ndeyako nemadzimai nevana that means a family house iri patrust kai saka endai munoita saizvozvo nyaya yasana ndeye 5 hectares dai riwo masunungira wakaita kai dai nyaya iyo yaitopera futi kudhara yakafara futi iyoyo chandaiona rudo runadzimai vangu madiro avakandiita kurarama kwatakaita 25 years vanga vaona zvakasununguka ka kuti nditore plus ndigare paplus ivo vachigara pamusha papi apa azobuda pachena kuti plus ndakaiona nani nemudzimai ndikubata kabusibata ndataura shungu dzavanadzo rudo rwavanarwo muhana mavo nderwekuti ndikapusha system yefamu iyi zvandikuda inini ndichati inini Benji bwana doko chigara pamusha apa inini nevana handiti ndakugara pamba papi apa maproof inini so inini personal ndati musi wa 27 watichasangana ngavaenderere mberi vachipusha nezvinyaya ichi yefamu handitika tozosangana mupi munomo pasina kana kukakavadzana toprova zvinobuda izvi zvandataura izvi ndatopedza nemwoyo wako wese wangu wese kwete kuzoti ivo vanoti aiwa ndinonzi Grace Kapauro handitika wochibvisa zita revana vandakabereka navo handitika kuti zvizotransferiwa handitika kuna ana Kapauro handiti pandinofa ndinomuka ngozi nekuti ningi ndati vana ava chavo havasisi amai vane chimwe chamuda kubvunza bvunzai pa 25 years nyararai pa 25 years dzatararama imba yandikutaura nezvayo imba yechi3 yekutanga akatengesa apa ndakana chandakawana yechi2 iyi akatengesa atengesa ndo patakatenga building material yemba yese ye6 roomed house asi imwe building material zvandakambotaura last time kuti vakatora imwe building material vakaitengesa vakanotengera house girl property kupindura inini apa ndachandikasara ndiinacho nanhasi imba iyoyo ichibeu kuti yakatakurwa nemarata yanemhepo ndakatenga nemari yangu inini marata iwayo akaiswa imba ndakaplastisa
imba ndakatenga barbed wire chaiyo yokuti ndise labor murume wangu ndakambhadhara labor yekuti aise wire mugoti ndakachenesa. Muri kuti chiyama muti ngaendayo koti nodhisaidwa nekoti. Mataurira aita murume chipo chokuti aziva kuti pane zvinhu zvakaitika anditika ndosaka ati mumusha ndakutambudzika imi nemhuri chaedza kutaura panapa ndinzwisa inini hamene shona yangu ataura pamusoro pokuti igai kuzochinja mazita muzesa muzita ripi muchisisa vana vanhu ipapo ndopana bata chiri paataura asi zvimwe zvese ati mambo rega kushipika zvenyu izvese izvi ngavangotora achimira nyaya yemunhu aiti ndopanga pango pasache panga but atende pamusoro yamai zvamataura tazvinhu mambo vati imba havapindi ende kukoni but matauriro amaita kuti waya ndakazodai imba ndakazodai ndakaisa marasi pfungwa dzenyu dzanga dziri pake dzokuvaka kuti muite saka manga muda kuti zvizoitwa sei situation yatanayo sematauriro amaita mukuudza kuti kudii mukuudza kuti imba ruoko rwakanyanya ndindakarwisa musabatikane taura izvo taura ruoko rwakavaka rwakanyanya ndindakaisa ndozvamunoedza taura pamusoro inini ndiri kuti zvoni imwe building material yemba iyi handiti akaitora akashandisa iye zvemusoro wake wega zvatisina kumbowirira nhasi uno iyi yataanayo iyi yasara saka ininiwo benefit yangu iri papa uye akabenefita kuti vaiwana papi handivai kuti zvese ndovakaita uyu tokwana vabvuma kuti neshungu dzemudzimai wangu kanamavakira atakaita aiva neshungu dzakasimba pakuitwa kwezvinhu saka ine handina zvake ine handisowabona dongo ati handidi kuzoti imba igarwa nevanhu vekumba kwenyu kana kuti vanhu vaumba kwenyu zvamukangozi kasi vana vangu nemukadzi wangu saka inini ndivana kuti munyati wangu wakangwara uyu murume akangwara pakutaura ari kunhonga mazwi akanaka kuti abude mudare inonati go through the process yecourt go through the process yecourt mazwi taparana mhosva handiti nyaya yedu yakakura stereki toenda totaurirana mupurisa asi anotonga nyaya anonyora dhoketi toda kuti ayo unofanira kudropa ngatidropa yemachajisi but yeti dhoketi ranyorwa kudhara taifanira kukumbira kupi taifanira kukumbira pabhenji rekupinda mukoti kuti kumupurisa taifanira kutaurirana nyaya isati taenda kupi polisi isati tanyorwa beko saka the same nyaya iyi manje yaizopinda kumapurisa vanyora dhoketi mupurisa anokanzira dhoketi unonovheterwa koti endai munovhetwa kwani ndizvo zvedu endai munovhetwa yobva yapera munoisa mafiksi enyu oisa mafiksi ake mafiksi apa mambo kuti aimba ndeyangu ndiye vana vangu nemudzimai ndo zvaanongonotaura kudare raari kuenda rabva ramambo manje unosvikozadzisa kuti haazvoshuwa mambo apa wanga wapfuuridza imba iyai mambo havaibati sematauriro andaita kuti imba inoperera kukoti inongonoperera mukoti manzwa akadhara because mune mandijuta makati mambo ndataura zvangu nimchiza nyaya yemambo havabati ndichitaura ndichipedza zvangu nokuti dare rinori nezvivhitivhiti zviri kubuda izvi zvinotochajwa nevanhu maonero atinoshiita kana taakukoti verdict yamanga mataura nerudo rwangu rwabuda pachena nedare rese rimunomo kuti kana tikada kugowana zvinhu izvi zvinobatsira vana ndataura pamberi pamambo pamberi papresident kuti vanofanira kuenjoya swit yemurume wavo naamai vavo yavakashanda kana vazviramba kana tauko ndinenda kushandisa dare renyu imimi kuti handisisina reverse
ndatokanzura moyo wako ndachinja koti zvaichajaja kuti kana kuri kuzotengesa kwemba neniwo nendabvisa moyo kuvanaka ndandavaitira rudo pamberi pamama nenda kuti ngatichitengesei zvedu but ai uri kusingapfizisa vana vamama aiwa zvandakutaura ndezvekuti ndada tupetera padhuze ndokuremekedzayisa president nekuti ndo zvatiri nekuti zvivhitivhiti ambana musiyano mambo ndimambo aiwa kugara kwatakaita kuombera kwatikuita zvese zvine ruremekedzo nedare rinona saka tikuti ndazvinzwa ndazvinzwa isai imba kune mudzimai nevana vake sezvaataura kasi process inoda kuitwa ngaita sei ngaitwa zvapera kaizvo andozvawirira nini saka ndakudzorera bepa amai uyo murume ati achangotora sutu yake wekusutu yake magamenzi ake kuchechi zvimwe zvese ainizozve ndopota njuya yangu ndichise muyenzi chiona vanhu amai varume zvavanoita amai pane mota tasiya mota munoti kudii ndiri kungoona kunge makasanakira imimi saka pamwe pacho momoto kuti muwe mota munoti kudii mota ndakatoitenga ndichida ndoida munoida saka munotengesa mugovana ndizoti dare rinoti kudii vataura chokwadi mucivil servant akatotanga basa nerudo ndichitoshanda sebaba wemusha waitaura kuti wakadzimbai wakatengesa wakadi vaitaura zvababa inini kusvika vatange basa nerudo rwavo rwokuti vakashanda vakatenga zveshuwa motikari ipi nemari yani yavo handiti kangaidze kana ndakorokozawo ndazobatawo chigoridhe yakafa motikari ndinozoita kuti ndivabatsire vana vapote vachiwana upenyu hwakanaka saka rwapa kuti mota right nyaya yapera ndinofungidzira kuti pachaita imwe third chance iri kuya pamberi apo ndomaonero angu baba vakuriyeresa mamistakes avo kuti ndosauda kuitawo zvakanaka kumhuri yavo kana vazoya mai varealiza kuti apa ndaikanya maona vachinja zviri kwamuri discretion iri kunani kune mhuri idzi ndikuona kunge murume uyu zvezvaari kuita ari kuedza kuti aiwa iyi mhuri yani mhuri yangu anyway kesi yavharwa iyi maita yenyu Mr. Benjamin Tipe vamwe.